Mafanzi muri ngoda ndiko gapo sala azihuya bazihuya abore bora hivi ndatengera rona sala 1 week sondo rest 7 days 90 minutes tiripo mushe nanje zinachikumbirwa kakubatsirwa batsirwa ni wangu amai isusu atizi social welfare Ora batsirwa ni kutangwa nzusenya batsirwa nei ngovunza kanyacho nzemu ura batsirwa ni ogara ubudiriro kasakana tichikumbirawo ndauya kuzona tete vangu mumamatizira aiwa vasina kutizira tasvika pa waigara wakatama phone number dzavo hadzisikuiti oenze munhu zaka momsi ungati uyu nezvaari izvi anokubatsirei idzi nyaya dzimikaidzi ende kupolisi ndo shamwari dzevanhu mapurisa ende kupolisi nozvitsvinyewe zvinochi unobatsira nei auraita kuenda ini mazuva vanhu vakuponzwa munhu agona kuponzwa tiriko seino baya naipedeni pambiri handi wangu chiramba utauri naye aiwa ibvapo yes nachiti mukangobatsirwa nepekurara nekuti uchiri kuda chikwe wewe mira ibvapo mani handongo chiramba utauri naye uyu iloja rangu iri sapamba ndepangu accommodation free saka iwewe baya unotigira kambo kachiri chakorekera ndozvakuita chiko unozouya kati buma kutendera panapa ndopati atoda kuti titange tataura zokuzonetsana manje zvinhu zvakashata ndichi ndoda kupa pekurara unoziva zvinhu zvinoitika kana vanhu varara varichi murume nemukadzi andowazvona samanyaya kuti tizofuma takunetsana kuseni manje ipapa vanhu vada kugara tawirirana wozida ndaenda kwana ndichienda navholoso ishamwari yangu yevholoso anotochao ndaigona kutobvako nechimunhu changu andowazvona saka newe mazorara pana nyaya kuti kuseni wakuzokana kuti wakuramba kuenda arigara tawirirana apa muri kuti chii apa handisi kunzwisisa pane zvamuri kuzodai neruteni here nekundibatsira nekundipa pekurara kana kuti apa nditotaura kuti zvanhasi kusvika kuseni nditori baba namai ndozvandikutaura kozi apa watovhara rimwe gepe rekuti dai ndaenda kusaidi ndaikunotuma yacho ndakahudha ndozviona manje satomboti zvanhasi tomboita zviripo asi hatidi kuzoita problem kuseni kozi ndakubatsira unoita ndeti ndangoita nekuti handina option unopa ndikuziva pana chakaita kapa hello kuchiri kuitei ko ndasenda message 1 ndakusendera message neadresi yepamba pandakagara uya chisvika kurumidza
A few moments later. No more. Tuone. Yo. Kochi. Jista mjira warara. Kochi viru. Watengeza. TV. Kuchumsha chiru. Chimundu chipi. Chindakaye nacho kwanicho. Ubunze nini? Indusika bana bantu Jesus. TV yaenda. Kwenda kupi? Ushamsikei. Wewe ndauraiwa. Porridge rangu. Parenda yaenda. Porridge ndio. Usaseke porridge raenda mundochike. Ndambo kuza izo munhu yabasha. TV hapa si 42 inch. Unoza nono wewe. Ayo, yo problem yako yo. Ende munhu yakazorwani itake team. Wazwase. Ndaona apa ndafa pa mimi utame. Varasi wajenda. Munhu Ndaona wakona apa 3. Vanhu vakazo 3. Andi. Ande Andi watotera manje andi.